Muri yeZimbabwe, tirikuona kuti muzora nhasi SADC iratidza kuti haisi kudzora tsvimbo uye iri kutaura ichiti kunyangwe zvingaitiwa nepolitical party yeZANU-PF kana Munangagwa kuti maelections airi kuda kuita mugore rino ra2024 vari kuratidza kuti havasi kudzokera mumasuo nekuti mudhi yavo varatidza kuti aiwa they are moving forward with the steps to bring free elections in Zimbabwe. Aiwa ndopandinoti kana unga usati wasubscribe achibva wasubscribe wolike pamwechete nekutina on the bell icon tambochana maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS. Saka mhuri yeZimbabwe tikuona zviri kunzi SADC will not let the ZANU-PF government in Zimbabwe walk away after their infringement of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election in Zimbabwe. Saka vanoendera mberi vachiti kunyangwe President Emmerson Mnangagwa ari kutarisira kusenda a delegation nemusi Friday chienda kuSADC ichinonegosheta kuti maspecial elections asaitiwa kuti vagoita GNU, asi zviri kuratidza kuti mood yasecretary haisi kuchinja, ari serious nekuti tikuona zviri kunzi the mood of the SADC secretariat is that Mnangagwa and ZANU-PF should not continue to waste time. Lives in Zimbabwe are at stake. SADC wants to see a Zimbabwe that works. Sandozvarikutaura kuti we want to see a working Zimbabwe. Hatisoda kuona Zimbabwe inenge ichisafa. Hatisoda kuona macitizens anenge achisafa or achisakamba to Mnangagwa. Saka ndozvavarikutaura kuti no, we are not stopping. We are moving forward with fresh elections in Zimbabwe. Saka mhuri yeZimbabwe ndopatinoti tichipinda mucomment section medu muchitipa kuti munofunga kuti kudii pamusoro peSADC ichiti aiwa hatisi kumbomira. We are moving forward. We are moving towards my elections in Zimbabwe. Sando patino tipinia comment section medu, chitipa maonero enyu, friends, and niku like, subscribe. Mwanja na utina on the bell icon. Rabu chwana ma updates that nukupai. Rupa ZIM News Live YTS. Tusangana video redo note.